Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message iyi ndakaitumidzirwa neumwe murume iye ainge achiti anobva kuDRC achiti ndinewo nyaya yangu iyo yandoda kuti munge muchizopostawo paplatform penyu, saka ndabva ndangoti regedzai nyaya iyi tinge tichitranslata tichiisawo muchishona zvekare. So message yacho iyo yakanyorwa yakanzi: Hello, makadii zvenyu, please post for me as anonymous. Inini ndiri murume anobva kuDRC. Ndikuda kutaurawo nyaya yangu iyo yakaitika kwandiri apo pandainge ndichiri kugara kuSouth Africa ikoko. Saka ndakati ndauya kuSouth Africa ndainge ndichiri mukomana wechidiki chaiye. Ende ndaiva munhu wekuti ndainge ndichizviudza kuti zvino zvandava muno muSouth Africa ndinofanira kuti ndinge ndichishandisa mukana wose uyo wainge uchizouya kwandiri kuti ndikwanisewo kuzova mupfumi munyika yeSouth Africa. Ndakati ndava munyika yeSouth Africa ndokubva ndaenda ndikabva ndanoaplayawo for asylum. Izvi ndainge ndichizviitira kuti ndikwanise kuendawo kuchikoro. Pakabudawo asylum rangu ndo pandakabva ndazotanga kushanda mune imwe saloon umo mandainge ndichiita zvekugadzira musoro zvekare ndichiita zvekugera vanhu misoro yavo. Then ndaizopota ndichienda kuchikoro, asi ndaizoenda kuchikoro usiku, night classes ndo andainge ndichiatenda. But zvino hazvina kana kugara zvambondisunungukira, zvinhu zvacho zvaingoramba zvakandiomera. Ndaitoti kunyangwe ndikazama kuti ndinge ndichishanda nesimba, but the more that I tried to work hard, the more that it became very hard kuti ndinge ndichizozvibhadharira education yangu. Apa kwainge kuchidiwa accommodation zvekare. Saka ndakabva ndazosarirwa ndisina kana option. Ndokubva ndazotaura nemuridzi wesaluni iyoyo ndikamukumbira kuti ndinge ndichipota zvangu ndichigara musaluni make imomo. Iye akabva abvuma. Upenyu hwacho hwandainge ndichirarama hwainge huri upenyu hwainge hwakaoma. Saka musaluni imomo maiva neumwe murume uyu ainge ari muSouth African, but iye aiva nechishop chake chainge chiri kuseri kwesaluni. Ndiko kwaaipota achiita basa rake reun'anga kuseri kwesaluni yake, but taingoshandisa the same entrance. Kunyangwe maclients ake aitoti kana achida kupinda kuti ange achienda kuroom kwake ikoko uko kwaaiitira zvechin'anga zvake, vaitotanga vatopinda nemusaluni medu. Saka inini nemurume uyu takazotanga kuwirirana sezvo inini ndini ndaizosara ndirimo musaluni imomo, sezvo ndainge ndichigara musaluni imomo. Then one night akati ava kubuda achaisa, ava kuenda kumba kwake, akabva ati haudi here kuti ndinge ndichizokupa mukana, because ndiri kuona kuti upenyu hwako kunyangwe uchizama asi upenyu hwako hunorakidza kuti pane chakahusunga. Saka ndasarudza kuti ndinge ndichikupa mukana kuti pano nepapo unge uchindishandira, asi zvinenge zvisiri zveeveryday. My brother, kunze uko kune vanhu vari very dangerous. Handitombozivi kuti zvinhu zvaainge achishandisa murume uyu mishonga yainge yakaita sei, but mimwe mishonga yaainge achishandisa, maonero angu mishonga iyoyo inenge yaipota ichitotorera vanhu mari, but mashandiro ayo ayaiita mishonga iyi yaishanda sekudai. So iwewe nguva iya yekuti unenge wauya kwaari uchiti uri kuda mari, kana akakuudza mari awo ekuti iwewe unobva wafila greedy kuti mari iyoyo ndiri kutoida now, mishonga yake yaibva yazokutorera mari iyo yaunenge uinayo nemari iyo yauchazoita muupenyu hwako. Ndo mimwe mishonga yainge ichishandiswa nemurume iyeye, asi still vanhu vazhinji vainge vachingouya kusaloni kwedu ikoko. Taingoona vanhu vakasiyana-siyana vanobva kunyika dzakasiyana-siyana vachingopinda musaloni medu, vobva vazovhunza zita remurume iyeye
isusu taibva tazongovanongedzera kuseri uko kwainge kuine rumu kwacho kwaainge achiita izvozvo zvekurombesera vanhu. Mukomanashe, chandakadzidza pasi pezuva ndechekuti vanhu vazhinji havana mwoyo, ende vanhu vazhinji ava vanofarira kuita izvi zvekuromba havatomborina mwoyo zvachose. Chavo chete chavanongoda, vanenge vachingoda iya inonzi quick cash. Saka murume uyo ainge ari n'anga, mushure mekunge azondipa mikana, zvaaiwanzokuita ndezvekuti aikwanisa kundidaidza obva andiudza kuti ita chakati nechakati. Mazuva ekutanga aiti kana akada kundibatisa zvimwe zvinhu zvandinenge ndichiona kuti zvinhu izvi zvandiri kuda kubatiswa zvinhu zvinokwanisa kuzondiafekta mufuture yangu, ndikaramba, iye aibva atanga kuti uri kuona ofa iyi yandiri kukupa, vamwe vanhu izvezvi vari kutochemera ofa iyoyi yauri kuramba. Apa iwewe tarirawo kuti uri kutambudzika sei. Right now uri kurarama sekunge gonzo. Tarirawo pacho paunorara. Sezvo ndainge ndiri munhu ainge achingogarawo musaluni, ndaiti kana vanhu vachaisa paya ndobva ndangotsvaka kachinzvimbo kekuti ndinge ndichingorara. Ndosaka ainge achindikompea negonzo achiti kaupenyu kako kauri kurarama hakana kana direction. Apa iwewe pose pandiri kuzama kuti ndinge ndichikupa mukana, uri kubva waramba mikana iyoyo yandiri kuda kukupa. Iniwo nekuzivawo situation yangu, kumagumo kwazvo ndakabva ndazongobvuma ndichiona kuti apa ndainge ndisina kana choice. Ndakati ndabvuma kudaro, but mumwoyo mangu pane chimwe chinhu chaingoramba chichingondiudza kuti izvi shamwari zvauri kuda kuita, zvinhu izvi zvauri kuda kuita zviri very wrong. But nekudawo kwekuti ndainge ndichida kungoramba ndichienderera mberi nechikoro, ndo pandakabva ndazongobvuma kuti ndirambe ndichingoita izvozvo zvacho zvaainge achida kuti ndinge ndichimuitira. Zvainge zvisiri zvinhu zveeveryday, but zvaingova apo nepapo paanenge achida maservices angu. Then zvimwe zvezvinhu izvo zvaaipota achida kwandiri, mamwe maservices acho aiwanzokunditi once a month uyu murume uyu aiva n'anga aida vhudzi. Pacho paanenge achida vhudzi kubva kwandiri, ivhudzi riya rekuti vanhu vanenge vauya kuzogerwa, but ainge akandipa murayiro wekuti kana wagera munhu, kana ririro vhudzi racho raunenge uchida kuzondipa kana mwedzi wapera, vhudzi iroro uchingobva mukunogera munhu iyeye unofanira kuti unge uchiisa vhudzi iroro pasaidi. Ende vhudzi iri handaifanira kuti ndinge ndichiribata nemaoko angu. Zvandaiita ndezvekuti kana ndapedza kugera munhu uya wandinenge ndichigera, ndaibva ndatora kamwe kamutsvairo kataishandisa nedustpan, ndobva ndazoisa vhudzi riya mudustpan, ndobva ndaisa mukaplastic. Kaplastic ikako ndaibva ndakasunga paya pekuti vanhu vose avo vandaishanda navo vanenge vachaisa. Inini ndaizosara ndichivhura rimwe zibhini iro rainge ringori ziplastic bin rataipota tichiisa vhudzi iro ratinenge tagera vanhu, vamwewo vachingoisawo marara akasiyana-siyana muziplastic bag iroro. Ndaibva ndazotora kaplastic bag kaya ndobva ndazokaisa pasaiti. Kana mwedzi wapera, n'anga iya painenge yava kuda vhudzi iroro, then ndaibva ndazomupa iye obva azondipa mari iyoyo. Mari iyo yainge ava kundipa ndo yainge yava kutokwanisa kuti inini ndinge ndichitotangawo kutoita kalife kainge kari nani. Mari iyi mukoma yainge yakawandisa, because iye achitaura achindiudza pane pamwe paakambonongedzera vamwe amai ava vaiwanzokuti kana vakasvika pasaluni pedu vaisaburuka mumotikari mavo, vaingofamba neumwe wataisaziva kuti ndiye ainge ari murume wavo here kana kuti driver wavo. But ivo chiso chavo kuti nditi ndakanyatsokuchiona one on one, handina kana kunyatsogara ndachiona, taingoita zvekungovaona vakagara mumotikari mavo. Saka n'anga iya yaindiudza kuti amai ava sometimes she was willing kuti vange vachibhadhara 50,000 rands pavhudzi iroro iro raainge achivatengesera mushure mekunge
azorigadzira nemimwe mishonga, then iye aiti anokwanisa kundipa 10% pavhudzi iroro randinenge ndamupa each and every month. Within a very short period of time ndaivawo munhu wekutoti ndainge ndava kugara ndiine mari yangu yainge yakawanda because of my dirty jobs ose awa andainge ndava kuita for him. Then iye akabva andikurudzira kuti ndisatsvaka accommodation somewhere else, akabva andiudza kuti seva mari yako, ramba uchingogara musaluni munomu. Then sometimes zvaaiwanzokuita ndezvekuti aikwanisa kungokaruka andifonera obva andiudza kuti uya kumba kwangu izvezvi, kana kuti aitumidzira umwe wevashandi vake kuti ange achiuya kuzonditora, obva andiudza kuti right now kune umwe munhu uyu mupfumi, but munhu uyu ari kuuya kuti ndinge ndichizomubatsira inhau yekuti ane mwana wake ari kurwara. Zvino munhu uyu ndinokwanisa kumubatsira, asi chandaona ndechekuti kana inini ndikamubatsira, sezvo ndingoriwo chizvarwa chemuno, kana ndapedza kumubatsira haazondipi mari inenge ichiringana nebasa iro racho randinenge ndamuitira. Saka zvatava kuita pano ndezvekuti sezvo iwewe uri munhu anobvawo kunze kwenyika, munhu uyu ndava kuda kumuudza kuti dambudziko rake iri rakakurisa, rinotodawo kuti ndinge ndichitsvaka help somewhere. Iwewe ndo paunobva wazopinda manje padhiri pacho ipapo. Then murume uyu aibva azondirakidza mishonga iyo yacho yandaifanira kuti ndinge ndichizopa munhu uya anenge auya kwaari achitsvakawo rubatsiro. Zvose izvi zvainge zvichingoitirwa kuti munhu uya ange achizoburitsa mari yakati wandei. Then after that ndo paaibva azobhadharwa, inini ndichipretenda as if I was a powerful healer anobva ku-DRC. So mukoma, this thing ndaiwanzokuzviita ndichibatsirwa neumwe murume uyo ainge achibva kuZimbabwe. Murume uyu nayewo ainge achiita zvekugera vanhu musoro, but iye ainge asingagereri vanhu mumusoro musaluni medu imomo, but ainge achigera vanhu musoro mustreet. Saka inini by the time ma-opportunities angu paakazotanga kubuda, most of them ainge achibudira kuabroad. Pandakazoda kubuda muSouth Africa, murume uyo ainge ari shamwari yangu, uyo ainge achibva kuZimbabwe, mazuva acho ainge achangobva mukutanga kupenga. Murume uyu vanhu vazhinji vainge vachingotaura kuti iye ainge akazama kuenda kuMozambique kunoromba, ende zvainge zvichinzi paakaenda kuMozambique ikoko ainge achida kusimbisa kamwe kashopu kake ako kaainge avhura, because ainge avhura kamwe kakantini just next to the saloon. Kakantini aka kainge kachibikwa sadza, machips nezvimwe zvinhu zvakasiyana siyana. Saka murume uyu zvaaiita ndezvekuti aingoti kana akagara obva atanga kungoti, muri kunzwa here mavoice ari kutaura mufiriji. Firiji iyo yavainge vachichengetera macold drinks avaitengesa. Saka ndo pazvakatangira ipapo. Then vamwewo avo vainge vachitaura maererano nekupenga kwainge kwava kuita murume uyu aibva kuZim, vamwe vacho ndo vainge vachiti murume uyu hanzi iye nekuda kwekuti ainge anyanya kushanda nen'anga iyo yataipota tichishandidzana nayo, akabva azozama kuti ange achizviitirawo zvinhu zvake. Saka akabva azoenda neumwe murume uyo ainge ari muSouth African. Murume uyu ainge amuudza kuti anokwanisa kuti ange achiisa dzimwe mhiko idzo dzinozokonzeresa kuti varoi vasakwanisa kuzopinda pamba pemurume iyeye. Then achibva ikoko, vamwe ndopavanotaura kuti paakangodzoka umwe musi akapinda musaluni ndokubva ati tarirai nyoka iyo iri kumadziro. Ndo pazvakabva zvatanga ipapo, akabva atanga kuridza mhere ari musaluni. Asi murume uyu mukoma, kubva zvandakatanga kuzivana naye, aiva munhu uya watingangoti aiva nezvivindi, munhu wekuti aikwanisa kungoita anything kuti akwanise kungowana mari.
nekuti murume uyu ndiye akazotondiconvinsa kuti ndinge ndichiita this thing, icho chandinoti the most evil thing chandakaita muupenyu hwangu. Zvinhu izvi zvandakaita inini nemurume uyu nen'anga iya, zvinhu zvekuti nanhasi uno zvinogara zvichingondishungurudza mumwoyo mangu, even though right now ndava kuraramawo ndiri overseas, but dzimweni dzenguva kana ndikagara pasi ndinobva ndatanga kuzvibvunza kuti asi why did I do all of that evil stuff, zvinhu zvainge zvakashata kudaro. Saka zvakaitika ndezvekuti n'anga iya iyo yainge iri muSouth African, iya yandainge ndichishandidzana nayo, yakabva yazondiudza nerimwe zuva kuti yainge ichida kubatsirana imwe client yayo. Client iyi hanzi yainge iine zvikwambo zvayo, saka zvikwambo izvi zvainge zvawandisisa. Saka client iyi yainge yakauya ichitsvakawo rubatsiro kune n'anga iyoyo. Then n'anga iyi yakabva yandiudza kuti kana ukakwanisa kubatsirana neni apa unokwanisa kuita mari yakawandisisa. I was really excited at the first time ndichiudzwa mari yacho yandainge ndichida kuzopiwa, but mushure mekunge ndazoziviswa madetails ndakabva ndanzwa ndichipindwa nekutya zvekuti ndakabva ndaramba. But murume uya wekuzimu akabva andiudza kuti taifanira kuti tinge tichiita zvinhu izvi sezvo isusu tainge takauya kuSouth Africa kuzotsvaka mari, hataifanira kupanika kana kuita sei. Initially takaudzwa kuti taifanira kuti tinge tichizoviga murume uyu, taifanira kuchera guva musango. Kana tachera guva iri raisafanira kuva guva rinenge rakadzika. It was supposed to be just a shallow grave.